The Zimbabwe National Liberation War Veterans Association says the government should desist from threatening its people and accusing them of carrying out subversive activities. Sambina mashoko atanoti ayo ma war veterans oeja the ruling party ZANU-PF kana government kuti aiwa musarambidza vanhu kuratidzira. Sambina mashoko avataurira subscribe like or on the bell icon. Ndovanyora vachiti responding to questions at the Bulawayo Media Center on Friday, ZNLWVA chairperson Andras Ethan Madibela said the government must stop making idle threats against the people, but instead address the issues that are causing citizens to voice their discontent. Madibela's remarks came after the Minister of Information, Publicity and Broadcasting Services, Jennifer Muswere, who was the acting Minister of Home Affairs and Cultural Heritage on Friday, threatened people engaging in subversive activities that their days are numbered. Mashoko tiri kuona kuti aiwa ma veterans ava kuclasha awa ne Zimbabwe Broadcasting and Publicity ne Ministry of Information and Publicity. Noda kuti aiwa panapa vari kuya vachitaura mashoko kuti government haizoda kuti vanhu varatidzire vanhu vaprotest, but tiri kuona kuti awa ma veterans ari kuya achiti aiwa imi migadzirisai adressai ma-issues ari kuita kuti vanhu varatidzire vaproteste. You cannot stop vanhu kuti varatidzire noda kuti constitutional right yavo. Mashoko ari kubva kuma veterans awa. Tiudzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko aiwa abuda nyogwa mupindula mashoko ema veterans. Bina comment section medu mutidze mafungiro enyu ndopano kuti usangana subscribe kulike chinotina on the bell icon.